ndakatotenga mazvinhu apa video vavaitira inekiyeka anenge ari matanda kacho apa wavhara mukana agara makavharika itonoti ndeve karamba wakatopedzira kuita ngenyami apa magedhi akavhurika apa ndatenga chete next year apa nawada wanyazosimerera mabhanditotambira noslow ndotazokopa zini ya atomodesa ari kunzanzi hai kusouth africa ikuplanta kudiki aiyo makapu zvedu zvekukanda kukanda chinokandwa sei chakanakira imi choti tari dzakwe kane gasi zvokuti uchasiraaunogona uchimedza junior diadi asingae apa yo atanga zvakakudiwa najehovha akaita seko jehovha mahwambe akadabula jehovha manje handibati handiuye kunoku achadriva wishi nezirangatorifortune akatomufodza yotoputiwa ndikuita maskeji but ndokutaurira isi ndangonoti kamari kekrinzo kandatocheswa nablabota ungatadzotsvagirowo 5 ndongongorosvara newe panondikuitire mawanionera blabota ndakuradza ruoko rwanduna wabla rofure times 2 apa tichinonetsa manje ina hapana chandikatadza because ndengotaura chokwadi zvengowaewanda kuseri tikakurohwa kanorohwa vanhu vacho vanorova asi bhodha asokurova vanhu chero bhaa anamborowa munhu aingochovhera angopa madirectiva inini wamondorova mucheka watanga futi utaoita se ungoita se ndababhodhoro rangu kai iri ndichiti ndababrandika gamba ibhodhoro rine parafini bva ndatopa iye ifutu yasvika nepegiri yake kauipatanzi ichiri tinsini yerumaziomitachi ndaribira izi diamond sopu yokuna magwenzi ukaimbovhurika breni pane mukwesha george ninja anzi tiporisha bhutsi dzangu dzese papuriswa bhutsi apo nedzimwe dzakatasa mudenga dzisapfeko dzese ari kuporishiswa towa dzikrismas zo inini haminoti nani bhutanzi isai odha kuchikebhini chekuseri kuseri ikoko mukuisa odha imomo ndomarakaona chibhodhoro chamwana chanzi yacho chiri chichilebo apa chine jasi ndikati chakanyazomachuwa kai kana nechiti bhonde chiri gasi kamazuva pachinena but mwoyo waida unochitengesa kada wakatengesera munhu waifani kuromaziko ndasvika kwekwekai kuti chinopinda nato chiri pachinena hachipindike nato ndakasvika kwamira pandaona uyo achitokwidza masteps panangotenda katikati exactly chigongopinda nechibhodhoroandaisa mubhegi remarekodzi uyo pakunopindwo idzo dzavo dzechisatatakurirwa bhegi onemwe mfano amwari bhodhoro chakuonekwa uyu paakabatwa manje ina hanamboitwa mahwani ndakatomirwa ndizouya ndada upinda ndasvika kaindikuita bhojeza achuko bambe andakapihwa nablajowa ino wanga zviri wrong kaikona zvako zvokuwasvika kuti hazvidi ndinoda kubvirisa bhawa rumas umwe chinobuda noku kune chechinonzi joni chaiwa angasagibi joni ndichinotatarika kasinopiwa left hand kweseni penability neichi chemavende machitawaya mti maketeni agogogeamgogoge ndambumurwa but ukona nekudiwa kwaitwa dhanzi mazuva acho iwayo akaramba ndiripo padhoa blajoazanipezabana next time pinda dhanzi rikazongozi manje wada kutukira blajoaja kaizvane fortune irikufamba neyelo push wirana nablajo achete asi inini pabasa rangu ravakadipa ndishande iwewe papaipius ndati unogona kutanga utongoti 1 US nazo mangwana 1 US mangwana andikukuitira ende wechido charaita ndoda kuti handiti waipe
people. Aya nenda kunzi chazonetsana naMinox kuti tozonzwa kuti zvakamira sei because kana tichitaura sokuzvida kuti nyaya dzipese dzakuzobuda kana munana chanzwa kuna Minox saka ndikatanga kubhadhara nhasi 1 US mangwana rimwe US ndindakapiwa basa racho wandabhadhara naMinox manje yastabod saka dora chakoita sendi changosarenda kuna blackroad ndakuenda kusanning ndio hapana zvangaite handichauya kuno hatikuya kuno kusanning ndio ndezvakaite ozotaura kuti tisitakuisa mudhidho wapfugama wega maoni ngizete ndinaone bado kutenga mazino obviously korako masora bata ina rinochikoka nekudya nyama watakaenda nebri ndambosenza ukantini vanhu vapiwa inyama akakatini kenyu kakamabika isakamona madhiramu enyama but mazina anambopinda chaunozoti nini redi unozoti madira ndeta sauti ndikangokusira panyama ya ndikangoisa sotana cheti iri redi ndotodambura iwo akorokuzodambuka kweuya nyama yese ndekupi wakambosenza mukatini uda kunyembera vanhu kupi ndokubasa ikoko asi ini ndanyoramba panyaya yekuda kusonerera bhodhoro yayo kuti zino rake iyi akwanisa kutsanangura inini bvudzi achitsanangura vanamukisa akakuwara nemhoma asi ndazobuza kuti korako iwewe rakabva nei statement yawatora ikubuda zino ringachikoke nekudya nyama nemabhonzo aiwa brigs zvaari kuita anokanga usati afanira kutyira poison kunyare brigs anokanga anotaura chiyokwati saka anduna akaenda kupi mukoma wake kufatima zvanzi ati family kai saka vese vaisenza mukicheni vakasenza mukatini kana mamzi nezvefamilies kana kuti munhu anokanga mukutaura kuti munhu anonyeba because vanhu anogona kanga muse munhu akasenza kumuchikora sinzi akasenza mukatini ukataura kuti kuvillage mukantini iyoyo muri angari muridzi webhawo yakagara seyane mazina akakwana vaihodha nyama varidzi vaihodha nyama akakwana mazinaunombudza antu ina akatoramazina antu mukoma wako masisterani ese hana ndezvedzinza brigs ita dango ndezvedzinza plateau vanhu funda mbotaurawo chokwadi ene zvikazobvunzwa mangwana uchati chamba chanaibhima ipapape unoda kudya nyama unongauda unyepera chamba unobva mazino nekudya nyama kufora kuti amai kuti pechilaita yanacho asi wandiro rakabva nenyama ivo vabona makuriro akaita saka vanhu vachinogona kukosa ora aiwa unosati ndaona nge chambowa ndechekuti gore rinouya uri kupinda chi kupinda kutenga mazino zvangomurwadza iye hasi uda kopo zino
haya mari emazina azitomboitenga kuti neamerika izvaneitara mabhongo unotsvaira mazina anogogadzirwa plazikura chena aitotala kure zvake kuti anogona kutotingira mazina iwayo ipapapa mangwana takaubvunza uchati takaubvunza mangwana zvakutaura uchatanga unyebera mbanje dzaukabata usataura zvina basa uda kuti kanga panapa what's wrong kakoza vamwe havanotikapa kudya nyama zvekutikoka zino kana uchabvunzo zvekutikokaakapenga zvakaita sei yona kukuza kuti mazina akabva isirap wakakabira bvunza ukutongondiudza kana kuti ukutirimaita hauna kundibvunza mazina ako akabva nesirapu kwese neansa yokana uchiti mazino akakabva nesirapu ndamubvunza unenge uchireva kuti aiwa uri kureva kuti zvorechi wabvumira zvi zvasingazive kuti sirapu ndanyebe akatobva saka chipinduro chichiro kusirapu usati kwane pinduro kayo chichinosirapu maita bopoista kumusovera marovana pana ndati ningirike nzuu nebhasitopu kushama